Bunch blue tick try. Tichatofira mutry. Alright, kwanzi utry. Ndina basa nekuenda kwe. Kana utori mumwe itoona kuti waita sei eh, nekuti apa iyi nyaya yako iyi inopisa one two imwe yechipiri yati kuziva futi haiti ndinoziva sekuru eh. ndiri kuzvinzwa sekuru asi nyaya inonetsa sekuru iyi aiwa ndabva kutaura nyaya yako iyi kai inopisa iyi ndine makuva ko saka todii sekuru aiwa handangoti sanogadzirisa gadzirisa ukaona ndadzoka enda unoonesana nemhuri yako Bozi ndini ndakutoda eh, kuti ukaonesana mwana wako musikana waitotoroora eh, tobva watoripa mwana musikana inzwaika sekuru eh. zvinoda kutaurira nezvinhu zvinoita zvemwana musikana hazviiti sekuru aiwa zvichatoita manje hapa kana wati iwe hausi kuda ndakuba kusiya uchasofunga zvakanaka aiwa zvesekuru mirai sekuru titaurirane sekuru ndinoitanga sei Ah, mimi kuti uchaita havamboibvumi nyaya iyi sekuru chitounganidza mhuri ndozvatovapo apa ndozvatovapa ndava nemwana mukomana fombo wakura sekuru haabvumi izvi aiwa haana pfuma achatobvuma manje saka iwe semunhu mukuru sahwira ndinganonoke ndinoda kumhanyira pa achimira sekuru Aupedze here kuruka kwacho akurungwa ndikakakakaka kurwadziwa musoro. Une chinono pazvinimbo dzidzoita zvinhu zvakachangamuka iwewe. Ah. Haiwa upisa kwakuita seiko usimbe. My avocado. Ah, munongobuda hamudzoke chikuru mabuda kuseni. Hey. My sweet potato, my avocado, my everything. My everything wamunongosiya zvezvi mabuda nguvai. Akona kungopopota sweetheart. Ndogona kutone good news. Ndaswera swera sweetie. Tino amdiona. Swera sei daddy? Swera sei baba. Taswera. Swera sei ndaiva namafuta. Taswera swera sei namafuta. Newe mevi munhu. Maswera sei baba. Atanga kukuswerese wani paukwesha. Ah sorry mwanangu. Imimi. Inini I always do good things for you. And iwewe ndinoziva kuti unogara uchingoitawo futi good good. Musina chamakabata totambire zvezvi vana vadema uya nechinhu vana vatomhanyogashira. Ndinoziva ndosaka ndanditi ndibve newe nekure. Zviripo zvandakuita. But pane kanyaya kadiki. Kei futi. I know you. Right. Eh, shamwari yangu unoiziva here? Sekuru zvangu. Oh, avo kamudhara ako. Kane zvinhu zvako kamunhu kaya kaya. Zvinhu zvikaita sei? Sekuru zvangu. Eh? Ah. Sekuru zvangu vari kuvakisa hotera. Hotera? Ah, iwe. Kana iwe wane upi mari kamudhara kaya? Usasaiza vanhu. Vanhu vanozvirerutsa kana vachifamba kudai. But zvinhu zvavanazvo zvihombe. Saka nyaya iri kuitika. Imi muchanyeperwa munhu anongomberereka murwadzi Aiwa, aiwa. Indine proof. Uya ndisahwera wangu ndinopinda mumba make. Everything ndinoita naye uya. Ndinoita everything naye uya. Regai tigozozviona. Nyaya iripo ndeyekuti ndandafunga kuti maybe oonekere ororwa nasekuru. Mashura. Oo, ndosaka mauya muchinyepa kuti akuzovakisa hotera ane zvinhu zvake akuzoita sei makutondiita mwana wegrade one. Hakusi kunyepa diya iwe. Matoma nyongo. Wadotadza kutamba neni. Ungati mevhu isho mwana aendonoroorwa nasekuru zvakukachembera. Haukwidze voice kakuti ini ndine baba ka. Uri baba asi ndakazvara. Ndakatakura 9 months. Haukwidze voice kwandiri ndine baba. Chiteerera ndichitaura. Chiteerera my orders ini sababa. Ndati mevhu uyu Acharoorwa nasekuru zvangu ndapedza. Hazvitombofa zvakaitika. Asi nhai baba, zvamuri kumbotora izvozvo muri kuzviwana kupi? Mapihwa iko nhasi nasekuru zvangu? Ah. Andakubvunza. Inini baba kuta chokwadi ka zvamuri kutaura izvozvo nangu handisi kumbozvinzwa ini zvinotobhowa zvinorwadza zingabe tikachembere kako nhai baba. Kana ndiwewo mwanangu. Ewa, ini nangu mama ini nangu kuta chokwadi ini nangu haa kana bodo ini handitomboendi panazvo. Vari kutamba ava hapana kwaunoenda. Zvipi zvakadero izvozvo kuti mwana anoroorwa nechembere. Hazviiti. Wewere wewere wewere. Never, never hazviite. Waitobva wauya mwanangu. Ndauya stu. Ndauya. Right, maswera sei vanhu? Kana ichi vanhu uri kureve kuna imo. Right, maswera sei baba? Sati all right. Timaswera sei baba zvakanaka. Maswera sei baba? Taswera mufu. Maswera maswera. Ndaswera mwanangu inzwa nyaya iri pano ndoswera chiko. Inyaya yeiko? Udzwa nababa wako avo zvavari kutaura zvisina Masiwanda, usaita seunondivhundutsira kana chitaura. Ndini baba wepano handiti. Fombo zvako mwanangu. Mhofu nyaya iri panapa zvambo unomuziva kani. My best friend Yeah, sekuru Zvambo, zvambo. Zvambo Ezvo. Unoziva kuti ane zvinhu zvake kamudhara uya. Ya, upfuma nawo. Saka mudhara uya uya taona zvakatokodzera kuti sisi vako vakura. Kana mwana Ndozvikupopota. azvarwa chasara kudini? Kuenda. Kuroorwa. Ndozvikupopota. Aiwa munhu ngaende. Kanje kuna sekuru zvambo. Chakosha upfumi. Svega. Ah, bulazi mukurota ipapo. Ndikurota chi? Ah, pane zvakadero. Ah, kuti sisi vagorwa mwana akachembera. Eh. Eh, taura zvako iwe. Vangatozvara mwana akabata mudonzvo. Ndozvitofana Vana kutoita. kufunga, eh? Vana vari kutofunga kutoziva Manje kuti zvandatotaura inini ndozvikutoitika. Zvamukutaura ndozvisina kana basa manje. Fombo, ini ndiri amai vako ndindakakubara iwewe, haundiudze zvokuita. Hakuna zvakadaro vana baba wako. Iyi replacement Madzoita yangu. mukadzi manje. Iyi replacement yangu pandisipo fombo ndiye baba. Ah, baba ve, munhu uyu. Munhu kudi mukoma wako ndiye kuti munhu. Sina mwana. Iwe. Siyana. Iwe. Ibva wanyara kuti si. Ndimukoma wako. Ndimukoma wako. Ndobva panapa. Ndimukoma wako. Mai mimi matodoita mukadzi mai. Ndopa- Fombo, iwe nyarara, wauda nditadza. Sino, Matodoita mukadzi mai. mhanya unodainza bamunini. Vasinyoro. Izvezvi vauye pano, vapedze nhau idzi. Ndiye anodi. Vadzipedze, anoroorwa kupi mwana ana 16 years. Saka mwana Ndavauye sinyoro. Saka mwana wa Ndavauye. sinyoro. Mwana wa sinyoro. Pakuita sei? Saka Bamunini vagadzirise ka zviri kunetsa. Andi munin'ina Chiri wenyu. kunetsa Chii chii? iri kunetsa? Oti. Eh, gogo gola. Oti, ah, sawira. Eh, sekuru zvangu. Akomana. Aiwa andasvika manje. Eh, garai garai apa sakuru. Aiwa, takatamboresana boresana. Eh, garai garai. Kuitira paupenyu ka. Eh. Kwaita. Murisa vaenzi kani naye masiva. Haya wanda. Adzimai wangu muri sei? Murisa vachisekerera kani murisa vaenzi. Eh, kaka. Kakoma, ndogarira. Eh. Apa gonisi. Iwe chisumuka zvinaye masiva ndai garai papo. Sumuka mani masi. Vakomana. Ukagara masai ndimkuwasha. Aiwa, hazviite, hazvizobude, hazvizobude. Mukwasha wani. Ah. Ende muri kutokontinya. Baba mukwasha azogara pachiya sei? Hayi, vane mari dzake. Aiwa, yakarongeka. Hotera yava sei nhai mkwasha? Aiwa, totwake. Sofa tatopapa pa window left. Handiti? Eh, ka. Hodi hodi. Zviri kupera memanje izvi. Hodi hodi apa kana izve nai. Svikai, svikai, Vatosvika makaita kuita kufinyamisa chiso muchiita kupopota pakanakirira. Tinotadza neiko? Akomana, aiwa tiripo akomana. Aya zviseko akomana. Zviri pano, haa, zviri pano. Iwe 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 Haa, unogoresana. varikuitika zvakanaka nhasi. Svikani Zviri pano zvinofadza chaizvo chaizvo. Ah, naimebvi zve naimebvi. Mhandara dzemazuva ano idzi izvezvi mungade matomhanya kutobika kasadza handiti? Kana matumira mwana. Tisvika so. Tatisina kutumira mwana pangoita mistake ipo papo. Handina kutumira mwana. Iwe ndatumira mwana here ini? Anotuma mwana here kuti adane bamunini nei? Vatikwazisai nezvenhai. Aiwa, Ya, ndikuda. takasimba. Aiwa tinofara isu. Pfungwa dzacho hadzisi pano mudikani. Kochizve kare. Alright. Bamunini pano pashata. Promi, natinu mbene munotamba. Pashata pano bamunini. Hanzi move izvezvi. Naye mwana. Madii kuti na uzvi namasiva ndiende kunotamba futi. Aiwa zvekanhai baba. Hamusi baba Tom. makundijairira. Tinogotonga sei nyaya yacho maitomo vasipo? Handiti ndo mai vemhuri. Aiwa inyaya iyi manje. Nyaya yanga iri Iwe panapa usada kuya uchida tichitonga kuita zvisina basa panapa iwe. Right. Iwewe iwewe maisinyoro nyaya yekunyubwida. Kunyubwida pese pese pamberi pavarume. Rumwe rudziko. Wasumwa nani? Unotaura chii chaanotaura chaanoziva? Ndakambokutaurira paipa kuti ndikaroora kamwe kadiki zvitori nani. Right, zvakanaka. Ah, ah, mainini nyararai zvenyu pamusoroi bamunini namainini zvandatumira mwana mukoma wanyandorodza mwana 16 years kune kamudhara karakwaka Ah, nhai sekuru. Aiwa aiwa. Ima munoti kushaisha here ini pandatoya panapa ndandatofara ndikati zvanaka tina sekuru vanotidzidzisa hunhu. Muri hunhu rudziwa hamuda kutidzidzisa. Taure zvenyu Aiwa. Romushane vakadzi. Aiwa aizvo hazvinetsazvo. Unoona sawira. Aiwa. Nyaya dzako dzedza Nyaya iri dzinopisa. ngatiitaure manje. Dzinopisa. Sekuru, sekuru. Eh, chimbonangana inini matadza kuwirirana vanhu vari panapa. Nyaya yenyu imbori yei? Ah, mukomana vane nyaya dzake dzinopisa. Dzipi? Ndozvatinoda kuziva. Aiwa nyaya hainetsi. Chasvika uyu, uyu asvika pakuti akupei mwana uyu. Ruswa. Munin'ina wangu imbomira. Mirai sekuru aiwa sekuru aiwa mirai. Uyu wakura. Wangoda kungoroorwa. Hapana kana nyaya iripo apa. Ah, atomo. Atomo. 16 years munhu atokura wakutozvimirira. imi makatsvagirwa here mukadzi makanditsvagirwa Zvamazuva zvauda kuti hatina kuwanana tega Inyaya yei? Muri kuwirirana papi kuti Kungoroora chete, kungoroora hapana nyaya. Saka mari yacho ngaibure, topiwa break. Piwa break, iri mari yacho. Ndozvinhu zvingati. Aiwa hazvinetse. Pane mari here, sekuru? Chimira yakatitaura. Nhaiwe sinyoro. Iwewe Ah, unoona sawira. sinyoro ndatiwe Aiwa mwana wako ndaona kuti unobvuma here? wandidedzera mabonya. Saka nyaya dzako Sekuru taura nyaya yenyu. Unopiwa mukadzi pakuita sei? Uyu ane mhosva dzake uyu. Dzei? Yekutanga one unoita uyu. Yechitu uri kuziziva. Iyi, Uri kutengesa mazigi. Ari kutengesa mazigi. Izvi kutotori over mutemo zvikutozikamwa na VP. Iwe unonyura iwe. Prezi yechipiri yechipiri yacho ndikaitaura. Ndikaitaura zvechipiri pane hama dzako idzi. Aiwa Kutaura zvenhai chokwadi. Aiwa. Nyaya ndaiona pairi. Ukuna kusiyana kwakaita nababa vedu. Wangu isinyoro. Wauyu. Ati mauna. Baba wauyu wakapusa straight. Unoda kuchidzirwa nasekuru zvinhu zvakapusa. Imhosva ipi? Maziga amutora ari kupa asi abuda. naimi zvenyimi Ari kupi? Aiwa. nemaaidzirwa murume wangu Nai. chii Aiwa. Pamusoroi, pamusoroi, pamusoroi. Nyaya dzamuti hadzina kana basa dzemazigi, mazigi enda sei. Nyaya iri panapa inini kundibata ndeye mwana wangu mevhasikana. Inini inini handingati inini ndakarodzwa. Aiwa achisara iwe. Mwana wangu. Aiwa ndotitei. Uchanditsvaka. Uchanditsvaka. Anosungwa. Anosungwa mira iwe. Mira wale. Ndinomudzidzisa. Hatisi munhu akapusa. Mudhara iwe atokunyepera ukapusa. Imi mida kuti kusungisa iwo. Cheche yakabva kukanganisa brain. Iro Totera ugare pasi. kutotya mazigi, muri kutya zvemazigi, ndakusungisa iri mukurodza mwana. naimi 16 years Makambofuna Cheche kudai so. Ndatosungwa ini. Asungiwai. Endai ndikutoenda imwe nyaya ndichitoripota. Pombo. Chazongoitika chino. Akachitodarirawo iye iwe. Eh. Anopenga uyu Chichazongoitika nechembanje chino dzake wani. chipa nechaanомbofunga Mevhi ipapo. wacho achatozongobva panapa. Nei? By fire, by Unopenga Unoda here? kusungisa manje. Kusungisana. Alright. Hondo yacho indotanga manje. rovai munhu mwana ari kupusa Hondo yacho asejairira hondo yacho ndo ichatotanga panapa. Nyaya iripo chaiyo chaiyo ka Aiwa. sinyoro munin'ina wangu. Eh, zvazvinoita maiguruka ndezvekuti vakomana vedu mumba wamanje vane zvivindi anogona kukuguwa chimwe chinhu zvikatonetsa Ende anoona kana Unotomira sei? anogona kuzopedzera ari pahanzvadzi yake. ndaenda kurehab uko ndaenda kurehab chatomona pa Ari pose paanosangana neni Eh. ari kutoti dzatowanda Aiwa. wakaturiko Iwe vaimboparirei iwe zvambu unoziva raini racho. Iwe sei usina Ah, mukana zvambu munoziva raini rese zvaanoita unwa zvambu munohuziva imi maizotsvagei kuna zambu. zvemaziga handizivi asi anongoti nini ndichatogara Makaonana. wakapisa mazigi imi musina here ndozvaudorodzera mwana here murume wangu Mazigi ndakamabata kupi zvinotaurira Kare kwasabuda izvi mazigi andisandambomabata Kare yacho unoiziva? asi anongonditi wakabhena Naimi. mazigi Mevi, Baba. waungonogara mumba kwangu. Eh, Eh, toenda newe. aiwa maita Rongedza, basa bhegi rako. maita basa sinyoro Rongedza. maita asi basa handisungwe Inini shuwa inini ndakaronzwa ini ndakarwadziwa ini. Uteere nemwana iwe. Uyu sinyoro ndakazongomudawo kuti Ndati teera ndakandisina choice. naMevi, teera naMevi chimbotaura. Uyeyo amevhikasika. ndisasungwa Hakuna kana nyaya yakadaro chiko. ko zvemazigi Inini ndakarwadziwa nazvo zvamutaura izvi. Zvazvangu. maita basa zvenyu Zvangu. Ndorohwa ndikaremara sei? Kuremara kwekudiko rohwai. Mune rudo nawo.